Hi guys, welcome to T-Faithfuls TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Chikonzero chakaita kuti Chillmaster atsike munhu nemota yake tazochiwana. Zita rake charo riri kuzva rinonzi Gift kuda kwashe Ombarume, popularly known as Chillmaster. Chillmaster mumota make makawanikwa muine mabhotoro edoro nedoro, which means mukomana anga akadhakwa, of which paakazonzi chiproducer license, the guy failed to produce license, zvichireva kuti haana license mukomana. So ndo zvimwe zvinhu zviri kuita kuti vanhu vatsamwe vasafare vachidedzera kuti aiwa chii chakadaro chinenge ngozi. Asi vazukuru vambuya Nandi vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana pamusoro penyaya iyi. Vamwe vanhu vari kumira naye vari kuti ingowani guys munzwirei tsitsi, zvinongoitika mamistake, dzimwe nguva anenge asiri iye, pamwe ari iye anenge achiita sei achizvifambira netsoka. Asi vamwe vanhu vari kudedzera kuti hatisi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso, mukomana ngaasungwe. Takamuona achimhanyisa mota kuti anganyopenga, taimuudza kuti dzikama achiramba. Mumwe munhu auya akati iye handifa kungopiwa mota nezimudhara rezidumbu vasina mailicense vari kureva seWicknell. Mungoziva Wicknell ndiye ari kudya mari dzenyika achipa vanhu mota. Mumwe munhu akati listen to be learned, if you become a celeb employ a driver. Mumwe munhu akauya akati mhepo dzinenge dzasumuka guys, munzwireiwo tsitsi. Mumwe munhu akati 90% of people in this country drive without license because ZRP inobvuma $2 pamaroadblock. Ichocho ndo chokwadi, munongozviziva mega zvine zvichiitika muZimbabwe, too much corruption. Mumwe munhu akati vapfana vakuwanza urombwa, vamwe vana kudedza kuti mukomana akachekeresa karomba. So guys, handizivi tinoti kudii nazvo, asi mukomana anogona kupinda mujere, akatofira mujere because situation yachona is not looking good, because one anga asina license, two akawanika akadhakwa, hanzi mai mutone mabhotoro edoro mumota. Thank you so much guys, don't forget to subscribe to our channel T-Faithfuls TV.